Gakava riri pakati pekuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masvandomzo Mnangagwa naIan Smith ndeupi ari nani, ndeupi akanga ari nani. Razosvika aiwa kwamvura yechika makumbo, tiona kuti aiwa vakomana mapoliticians vouya vachiuya chiprovaidirana evidence vachiprovana wrong. Sarambira mashoko amudanyigwa pana apo ribwa subscribe or like or turn on the bell icon. Timina pa Facebook page amuri kuona yakanzi BBC Zimbabwe. Vakomana vanobuditsa mapictures amuri kuona aya, mamwe munomuona is the video progresses anyora achiti facts. In pictures below is the legacy of Ian Smith and that of Emmerson Mnangagwa. Smith left Beshnaf Bridge, which was built by Rhodesian government in 1935, and the bridge is still standing. Emmerson Mnangagwa came to power in 2017, then built this bridge in 2021. Then he took the whole cabinet with him to go and commission it. The bridge never lasted a year. Now it's no more. Smith ndibaba vedu fact. Ndo mashoko mafungirano uyataura mumwe munhu amuri kuona panapa anoshowa aiwa government amuri kuona pamwe chete mavice president nemutungamiri wenyika vari at this bridge amuri kuona iri, and then as time goes on this bridge muri kuona tirikuita richiparara richitsemuka until pazosara pasina kana chinhu. Mashoko ari kuyataura achiti aiwa Ian Smith chibaba chinofanira kuti vanhu vanofanira kuzvibvuma kuti aiwa madevelopments akasiya ari remarkable. Beshnaf Bridge, tarisai panguva inoi aiwa hapana bridge munyika yeZimbabwe rakasimbirana nethat bridge. Tudze mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa zvamuri kuona kuti Gakava iramba ichiendera mberi, vanhu vachiti aiwa tiri kutodemba zvedu nguva yaSmith zvanga zviri nani. Mafungiro nemakombeleno ari kuita vamwe vanhu. Mbuditse mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pindai comment section medu mudze mafungiro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.